Mhuri yeZimbabwe, tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi, "Mukoma Nashi, makadii zvenyu? Ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndiri kugarawo munomu muSouth Africa. Kubva zvandakauya kuno kuSouth Africa ndatova nemakore. Right now I think ndava neabout 6 to 7 years kubva zvandakadzokera kuZimbabwe, because last time pandakaenda kumusha dzakatombodambuka mukoma, kutotanga kutopenga. But the previous time pandakadzokera kumusha ndakangorwara, but not too much. But the last time ndakatotanga kutopenga. Saka chiri kundirwadza mukoma ndechekuti imba iyo yandakatenga nemurume wangu, pari zvino kuri kugara mukoma wemurume wangu nemhuri yavo, in which zvinhu zvinondirwadza because vana vangu ava vandakaita nemurume wangu, ivo vari kuchengetwa havo naamai vangu. Hongu, tumidzira mari ndinotumidzira, ende vana mukoma vakazongonditsvakirawo panguo, vakanditi, 'Ah, hanzvadzi, isusu ka tava kutongokutsvakirawo pako pekuti unge uchingovaka.' Vakatondibatsira mukoma, ndikabva ndatozvivakisirawo imba yangu. Saka vana vanongogara namuchembere kumusha uko. But dambudziko ndiro romukoma rekuti kunyange ndikadzokera kumba, like, I don't care about that house that me and my husband bought and we built there in Harare. Patoriwo pamba pakatonaka, patori nemacottage anokwana iwo kuita matatu. Saka ndo pakatangira hondo yose, because marentals acho kunzvimbo ikoko, because tainge takatengawo imba iyi kumasuburbs, saka marentals anoti dhurei. Saka that is where the fighting started, because ivo vakatanga kubatwa neruchiva, and iniwo ndainge ndatoitawo mweya wakanaka. Ndikati, 'Ah, you know what, imi mese hama dzemurume wangu, I know kuti you are supposed to always have a bond with my kids. So what I'm going to do is that ndiri kuda kuti munge muchizongosheya mari yemarentals yeimwe cottage, then inini nevana tichangoonawo kuti tinenge tichiita sei. Since we have three cottages, we are going to be taking marentals kubva kune mamwe macottages maviri.' Atikaita sekunge tawirirana paya patainge tiri pafamily meeting after we had buried my husband. But mukoma, zvinhu zvakabva zvachizongoshanduka. Semunhu wekuti ndainge ndashayikirwa nemurume wangu, ndakangogara kuda kweabout one month, and then that was when I came to South Africa. Saka ndopakatangira nyaya yacho iyoyo, because vakanditi, 'Ko iye ava kutoenda kubasa achema murume nguvai?' Ndikati, 'Handingakwanisi ka kuti ndinge ndichienda kubasa kana kuri kunzi ndinenge ndadaidzwa nehanzvadzi yangu kubasa, because vana ava vanoda kuenda kuchikoro, vanoda kudya. Mari dzemarent hazviiti kuti ndinge ndichizoti pamari dzemarentals ipapo ndo pandinenge ndakatarisira kuti ndo pachabva mari dzekudya, mari dzekubhadharira vana kuzvikoro. Haitokwani unless kana mava kutoda kutoti ndinge ndichiita zvezvimisika munomu muZimbabwe. But ndanga ndangofungidzira kuti zviri nani kuti ndinge ndichienda hangu kuSouth Africa, ndoshanda. Kana ndashanda, ndobva ndachizodzoka, ndobva ndachizotsvaka chebhizinesi.' Apa ndainge ndakatotaurirana nevamwe bamunini vangu. Ndikati, 'Imi bamunini, zvandichaita, kana ndasvika kuSouth, then mozondiudza kuti bhizinesi ratingaita nderipi.' Ha, ipapo mukoma ka, ah, ndo pandainge ndairasa zvimwe kuda. Ndokusaka vakazondigadzira mushure mekunge ndataura zvose izvozvo, because vainge vakati taifanira kuti tinge tichizogoverana hembe dzemufi after tataura nhau iyoyo, because yakatanga tichiri pafamily meeting, nhau yemba, vachiti vainge vachiona sekunge kana imba ikatengesewa zvinenge zviri nani, then inini ndobva ndachizotsvaka imwe imba kunzvimbo kwekuti dzimba dzinenge dzisingadhuri. Ndikabva ndati, 'Hakuna zvinhu zvakadaro. Inini panapa imba iyi handisi kuzoitengesa, because my husband akandiudza kuti kana iye akafa handifaniri kuti ndinge ndichitengesa imba, otherwise vana vanozokura vachitambudzika vasina musha pekuti vanoti apa ndo pedu, ndo patakavakirwa nababa vedu.' Saka ndo pakatangira grudge racho. Vakaramwa mukoma Nashi. Kugoverana hembe, nyaya yacho ikazopindirwa nevamwe vamufundisi, saka vakazongotorawo hembe dzemurume wangu zviya zvekungoselecta hembe dzakanaka dzekutoti munhu anenge achitoona kutoti apa pandinenge ndatochenaka apa. Saka pane dzimwe hembe manje dzakazosiyiwa dzakangoiswa mubriefcase, rainge rakakura briefcase racho iroro. Saka hembe idzodzo dzichiriko nanhasi uno. Saka mukufamba ndikudzwa kuti vakazoenda naro briefcase iroro kun'anga, ndoravakazoshandisa pakunogadzirwa kwacho kwandakaitwa. Ndinongoti kana ndikangodzokera kumusha, mukoma, ndinorwara zvekuti ndinoita sekunge ndichafa, but inini handisisina kana basa nazvo. Ini ndakatoitawo move on. Ndinozviziva kuti losing a house, it is something that is very painful. Vamwe vanhu havatozvinzwisisi, but semunhu unosvikawo pakuzongoita give up, otongozviudza kuti ndozviripo, ndozviripo, ko ndingagoita sei? So that is what I have done, mukoma Nashe. I have moved on with my life, but hama dzemurume wangu dziri kundiisa papunishment panguva yakaomarara, kushayiwa kuziva kuti ndochizvifambisawo sei. Ndamboedzawo kuti ndinge ndichidzifambira nyaya dzacho. Vamwewo ndo vanongoti, "A, nyaya iyi inoti netsei, iwewe wadii wachingotaura nehama dzemurume wako, muzama kuti munge muchinzwisisana, then imba iyi yobva yachizongotengesewa, mobva machizogoverana mari yacho iyoyo." Saka imba kuti vange vachiitengesa, havatombokwanisi kuitengesa because imba iyi iri muzita remwana wangu. So kutoti ndinge ndichidzifambira nyaya dzacho, mukoma, handitokwanisi. Ndakambotaurawo neimwe friend yangu, umwe murume uyu wandakadzidza naye. So he is a lawyer, a prominent lawyer makaremo muHarare. Kana ukazoona lawyer rava kuti, kukubatsira hangu handikwanisi kukubatsira, but for now dai wambomera kudzifambira nyaya idzi. Imba iyi ichangoramba iri muzita remwana, havambofi vakakwanisa kuchinja mazita. Iwewo just wait." Ukaona lawyer rava kukuudza kuti pane mhepo dzandiri kusimudzirwa, aiti akatanga kusangana nemamwe mabad lucks, nemamwe machallenges ekuti aitadza kunzwisisa kuti ko chii chiri kumboitika muupenyu hwake. Ndobva ati, "For now let us wait, ndichazokuudza kana ndava kukwanisa kukubatsira." Since then until now I am stuck in one place. Saka ndiyowo nyaya yangu yandiinayo, mukoma Nashe. Ndinotodawo kutoti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Kana kuine vamwe vanhu vamunenge muchiziva, zvimwe kuda munokwanisa kundibatsirawo. Ei vedare, ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu. Akomanaka, zvakangooma hazvo vedu wei. Munhu akazvishandira nemurume wake, vakazvitengera imba yavo, vakarinovheta, kwava kuisawo macottages avo matatu pamba pavo so that vange vachizowanawo an income. But now veukama vava kuya vachida kutora zvekare property iyaiya. Apa vana havana kana basa navo iko zvinozvo. Vana hanzi vagere kumusha, hakuna kana anombovashanyira vana ava kumusha, kana anotumidzira mari kumusha. Maroja aya hanzi mazhinji acho akadzingwa. Veukama, hama dzemurume wavo, hanzi ndo dzava kugara ipapo, vakangochiva imba yacho iyoyo. Ya, zvakangooma hazvo vedu we. Vanhu vatema tinoitirana utsinye husingaiti. Inzwaiwo nyaya iri pano. Hanzi, "Mukoma Nashe, makadii zvenyu? Ininiwo kuti ndinge ndichiwana rank kuarmy, ndakaenda ndikanopfugama paguva rambuya vangu sezvandainge ndakadzidziswa. But now, mukoma, ndine imwe imbwa iyo inopota ichinditeverera. Imbwa iyi ndeyeblack. Kwese kwandinenge ndiri inopota ichinditeverera. Handikwanisi hangu kukuudzai zvose, ndinotya kuti zvimwe kuda nyaya yangu inokwanisa kuzosvika kure, but ndanga ndiri kuda kuti ndinge ndichibetserwa kudzinga imbwa iyi nekuti ndaiwanza kuiona ndiri kumba, but now yava kuzviratidzira kwandiri kunyange apo pandinenge ndiri kubasa. So mukoma Nashe, ndikuda kuti munge muchindibatsira. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section." Ei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna hameno kuti ndigeneral here avo vekuarmy. Hanzi ndakawana rank kuarmy kuburikidza nekushandisa. Guva ragogo vangu, pane zvandakanosiya paguva ragogo, zvinhu zvikatotanga kutofaya. But right now chiri kuitika, mukoma, ndechekuti ndine mbwa yandiri kuona. Hanzi imbwa iyi yava kunditevera nekubasa nekubasa. Ya, zvakangooma hazvo veduwe. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi, "Makadi zvenyu mukoma? Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Murume wangu ainge ambori mukorokoza, so akati ariko kuchikorokoza ikoko ndokubva aponda munhu. Akatomuponda munhu. Dai kwanga kuri kunzi hapana kushanda corruption, murume wangu zvimwe kuda angadai akatopiwa death sentence chaiyo, because akataimira munhu uyu akarara, kwava kutora mugwara akanomurova nawo mugwara nechekugotsi uku. Akabva atora sando, akabva atanga kumukacha kacha nayo sando yacho iyoyo. But murume wangu akazobuda zvake because ainge aine zvimari zvimwe zvaainge akandichengetedza, kwava kutenga maloya. I think kutoti pakatoshanda jaji vacho ivavo vakahandla nyaya yacho kucourt, I think vane zvavakapiwa chete, because nyaya yacho haina kana kure kwayakazomboenda. Murume wangu akazoti abuda mujeri, ndokubva achizotanga kungorotomoka. Zvinhu zvaainge achitaura zvainge zvisinganzwisisiki. Ndakabva ndachizoudza vabereki vake. Saka vabereki vake, mukoma, ivo vanoita zvekurima, ende pandakaroorwa ndakatoudzwa kutoti vane divisi ravo, saka vanobata bata. Vakabva vachizouya kuHarare. Vakati vauya kuHarare, ndipo apo pa takazogara pasi semhuri nevamwe vana tete nedzimwe hama dzemurume dzainge dzagara dziri muno muHarare. Ndo pakabva pachizoitwa sarudzo yekuti vainge vasingadi kuripa, noti kuti mombe vainge vasina kana, because ngozi iyi yaitobuda ichitoti, 'Handisi kutomboda mombe dzakawanda. Kana mukangoendesa mombe at least kana 20 zvadzo dzinenge dziri right.' But munongoziva kuti kana ngozi ikati 20, obvious hamupana pamunozoenda nemombe 20. Nemanegotiation dzinokwanisa kuzotosara dzava kuma11 kana kuma12. But vakatoramba vatezvara vangu, vakati havana mombe dzekutambisa, akafa akatofa. Ndo mashoko avo iwawo avakataura. Saka pakabva pachizorongwa nhau yekuti zvipfeko zvemufi zvimwe zvakashandiswa as an exhibit zvainge zvichizodiwa, because ivo vane n'anga yavo, but ndeye muZimbabwe, but iyo yaingoti ndeyekuGhana, ndiri n'anga yekuGhana. Yakazotouya pamba, saka yakatotaura ikatoti izvozvo zvipfeko zvakatorwa as an exhibit, but yainge ichida bhutsu. Ndopamunoona kuti ya, kune n'anga dzine masimba, because n'anga iyi yakatotaura kuti, 'Ndiri kuda bhutsu dzemufi. Bhutsu idzi dzemufi ndinotozviziva kuti dzakazara neropa, ende ropa iroro ndo ratichashandisa kudzosera ngozi kumusha kwayo. Ichaenda yonopfukira iri ngozi kumusha kwayo ikoko. Kana ikada kuuraya, ichauraya ikoko, not munomu mudzinza rinori.' Ndo zvavakabva vachizowirirana nen'anga yacho. Hamene kuti vakaipa mari, but vatezvara vangu vakazotengesa motikari yavo, so I think vanenge vakatengesa motikari kuti vange vachizobhadhara n'anga iyoyo. Kunze kwekungoti vangoripa, mukoma, kungoripa vanhu, vakasarudza kutengesa motikari yavo. So after that, that was when pandakazongoti nerimwe zuva pandakavhura muwardrobe, ndobva ndaona kuti mainge muine bhutsu dzainge dzirimo. Bhutsu idzi dzainge dzakazara neropa, mukoma. Ndakangomubvunza murume wangu, akabva anditi, "E, ah, ndo bhutsu dzake idzodzo," in which it was very strange to me. Ndikabva ndamuti, "Ko wakadziwana sei?" Akangoramba akanyarara kusvika pari nhasi. Handizivi kuti bhutsu idzodzo vakadziwana sei, mukoma Nashe. Saka ndo zvavakaita izvi. Ivo vatezvara vangu ndo vaitotungamirira vana vavo vose kuita zvinhu zvakaipa kudaro. Saka ngozi iyi inonzi yakadzoserwa kumusha kwayo. Vedare, ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna hei, vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Asi zvakangooma hazvo veduwe. Apa hanzi mweya wemufi waitoti, "Handisi kutomboda mombe dzakawanda. Kunyange mukangoendesera hama dzangu kana 20 zviri nani." But hanzi vakaramba, vakati, "Handina mombe dzekutambisa ini." Munhu kutosarudza kutotengesa motikari kuti ange achikwanisa kubhadhara n'anga. Strange things indeed, they do happen in this world. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 30 years ekuberekwa. Ndini ndega ndakakwanisa kuita mwana, vamwe vana sisi vangu ndingangoti kubva kune vanin'ina vangu then nemacousin sisters angu ose havatomborina kana vana. Ndini ndega ndakangoita mwana wangu one mukomana. Saka tichikura baba vangu vainge vaine mari, vakabva vachizovhura chikoro chavo. Chikoro ichi mukoma vanhu vazhinji kana ndikataura zita racho vanotochiziva. Saka tichikura baba vangu sezvo vainge vaine mari taingogara takangoungana pamba, hama dzose dzaitambura dzaingotumidzirawo vana vadzo kuna baba, tototanga kutogara nemacousin sisters nemacousin brothers. Saka makuseni oga oga waiti kana wamuka waiti iya yekutanga taitofanira kutoti tinge tichiitira mune chimwe chijagi tose mukoma, vasikana vose, zvinhu zvataitoziva. Saka baba vangu vaizoitora iyoyo weti vobva vachizoibikisa nayo porridge, but vaibika porridge rezviyo vobva vadya. Izvi vaizviita each and every day. Baba vangu vainge vaine mari zvekuti kana vaitoda vangadai vakatiendesa kumaboarding schools, but nekuda kwechikonzero ichocho baba vaisatomboda kutishaya. Vaiita stress kana kuri kunzi tikasarara pamba, vaita imwe stress isingaiti. Ndinorangarira kuti vakamboti taifanira kuti tinge tichienda kuholiday tiri tose, saka baba vaiita zvekungohaya kombi kana tichienda kuholiday kumusha kwagogo. Vakahaya kombi, then after 2 days baba vakatouya futi nekombi yaiya, vakatoti agadzirirai gadzirirai tose tava kutodzokera kuHarare. Gogo vakati, "Ah, iwe unorevesa here kuti unoti vana vauya kuno kuholiday, iniwo ndatogadzirira kuti holiday nevazukuru vangu, then ndongogara nevana for one day? Ah, kubva wakaoma mwanangu." Asi ivo baba vakangoti vana ava ndoda kuti vange vachienda kumaextra lessons. Ndobva vatoti munhu wese, munhu wese mumotikari, mumotikari. Ndokubva tatodzoka kuHarare. But ini sezvo ndainge ndiri mukuru, ndakangokwanisa kungonzwisisa kuti baba vakaona kuti kana tiri kuholiday zvinozonetsa kuti vange vachizowana weti yedu yemakuseni. Ndo zvatakangokura tichingoitiswa izvozvo. Dambudziko riripo nderekuti mufamily hamutomborina kana unity zvachose, hatitomborina kana kutombobatana. Saka kuti tinge tichigara pasi totanga kutaura nezvayo nyaya iyi zvinotinetsei, because munhu wose pari zvino anenge achingoti, "Ah, inini ndinonamata, ngatiite zvekuenda kumaprofita." Ndo zvinenge zvichingotaurwa nemasisters angu, but ininiwo ndinotorwadziwa. At least ndakakwanisawo kuita mwana one, but ndinoti kana ndikatarisa murume wangu achiri neshuviro yekuti dai takwanisa kuita umwe mwana. What more about my sisters? Ndinotovanzwira tsitsi, but ivo pachizvavo havatombodi kuti tinge tichidzifambira nyaya idzi. Vedare, ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Inini ndakati ndanetsana nevamwe mukoma wangu apo pavainge vachiri vega kuno kuSouth Africa. Mwoyo wangu uri kurwadza kutaura kudai because ratova rombe rekupedzisira. Saka zvandakaita mukoma ndezvekudai so. Takati tanetsana, painge paine humwe urongwa hwatainge tichifanira kuti tinge tichiita, but mukoma vakatongondiudza rafu, zvinova zviri zvinhu zvakandirwadza zvisingaiti. Saka vandiudza rafu kudaro, ndopandakangotora bhodhoro redoro ndikaenda naro kumasowe, because kwedu kwakanyanyisa vanhu vanoita zvenguo tsvuku, ndisingadi hangu kutaura kuti ndinobva kupi. Ndikaenda naro, ndikabva ndazoudza muprofita kuti ndainge ndichida kuti ange achindibatsira kuri kunogadzira mukoma wangu. Ndakabva ndachizobetserwa mukoma paya, vakabva vachizopwanyira bhodhoro iroro paguva rasekuru redoro. Apa ndainge ndichideketerera, ndichidira fodya pasi, ndichiti ndinoda kuti ange achizova chidhakwa chekupedzisira. Kusvika pari nhasi mukoma, ndakatomboedzawo. Kuti ndege ndichifamba naye, but ndakatomukanganisa nechekare. When you post my story, please tell me. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Saka ndakatombozoenda kune mamwe madzibaba, ndikabva ndachizoudzwa kuti mhiko dzacho idzodzo dzandakagadzirirwa dzinoti netsei. Apa muprofita wacho, kutaura kudai so, ava kugara kuBotswana. Ndakamboedza kutsvaka maphone numbers ake, but ndikamashaya. Saka ndiri kutsvakawo munhu anokwanisa kuitawo go back to sender, but isiri go back to sender yekuti inozouya ichizondikuvadza inini. When you post my story, please tell me. I'll be following through in the comment section. Ei, vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo, mukoma vedu, mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Hei.